yekunamata moyo unofawa touya kuna Jesu vonesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa makaneta shakana kakuwayo mukuna mata tino komborerwa ora pawa makaneta shakana kakuwayo nguwa yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo nguwa yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yenamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo. Makadi zvenyu boka reprayer band vanhu vamunamato tinotenda Mwari watisanganisa zvakare kuti tikurukure nyaya yekurwa hondo dzedu dzeupenyu huno. Tinodzirwa tiri pamabvi nokuti shoko raMwari rinoti hatirwi nenyama neropa asi nevabati nevane simba nokuti tinorwa nemweya yakaipa yedenga. Saka isusu mabattles atinosangana nawo tinofanira kumarwa nomunamato. Tinovimba Mwari wangu akucheketai vhiki yose kusvika pazuva ranhasi ratasangana. Regai tinamata titenda Mwari
vakazviitavo kutitungamira nokutichengeta mukati mevhiki yose. Zvakare nerimwe vhiki ratatasana naro tinoda zvakare nyasha dzaMwari kuti vapindire. Ngatisamate. Baba wedu ari kumusoro kudenga, mazviitei Mwari nenyasha dzenyu huru dzinoshamisa. Matisanganisa panguva yemunamato, nguva yakatinakira zvikuru, nguva yatinoisa mukumbiro yedu kwamuri. Chekutanga marada kutendai mazviita enyu, makatichengeta vhiki yose. Vamwe takafamba nzendo dziri kure tikadzoka, zviriko zvakadai zvakaitika, asi ruoko rwenyu rwenyasha rwakabata. Tinokupai mbiri nokukutendai nokuti Mwari makatinakira. Tinamatira zvakare programu yanhasi. Tungamirirai zuva rose Mwari, mutishandure, mutivandudze tichifanana nemi. Vhiki yatakachasana naye Mwari, hatigoni kuzvitungamira toga, hatigoni kuzvichengeta, hatigoni kukunda hondi dzedu toga. We submit ourselves into your hands. Kuti Mwari titungamire, mutiitire nyasha, mutiperekedze parwendo, pakubuda Mwari ivai nesu, pakudzoka ivai nesu, murwendo rwose ivai nesu. Nezita raJesu Kristu muponesi wedu tunamata. Amen. Toda kutenda mukati mezuva ranhasi, toda kunamatira nyaya yekarekta, nyaya yeunhu hwedu. Takanyanya kunangana nezvivi zvinotinetsa, zvaunotoziva kuti izvi Mwari haadizvi. But mukati mezuva ranhasi tiri kuti Mwari pindirai, mutiitire nyasha, mudemonstrate simba renyu ririkuti total transformation pamararamiro. Mukati mezuva ranhasi regai titarisa pana Romans chapter 7 nemhaka yekuti dambudziko rataita semaKristu, zvimwe zvivi zvacho source of revenue. Ndo matinoona mararamiro ezuva rimwe nerimwe. Umwe kunzi apfeke zvivi, umwe kunzi adya, anowana source of living yake, mararamiro anoita zuva rimwe nerimwe, nemhaka yekuti anotenga atadzira Mwari kuti agone kuwana chekurarama nacho. Regai tiverenge pana vaRoma chapter 7 pavhesi ya 14 kusvikira pavhesi ya 21. Munyori anoti iye, nokuti tinoziva kuti murayiro ndo mweya, asi ini ndiri wenyama, ndakatengeswa pasi pezvivi. Nokuti zvandinoita handizvizivi, nokuti zvandinoita hazvizi zvandinoda, asi zvandinovenga ndizvo zvandinoita. Kana ndichiita zvandisingadi, ndinobvumira kuti murayiro wakanaka. Zvino handichini ndinozviita, asi zvivi zvinogara mandiri, nokuti ndinoziva kuti mukati mangu imo munyama yangu hamugari chinhu chakanaka. Nokuti kuda kuripo kwandiri, asi kuita zvakanaka hakupo. Nokuti zvakanaka zvandinoda handizviiti, asi zvakaipa zvandisingadi ndizvo zvandinoita. Zvino kana ndichiita zvandisingadi, handichini ndinozviita, asi zvivi zvinogara mandiri. Naizvozvo ndinowana murayiro uyu kuti kana ndichida kuita zvakanaka, zvakaipa zviripo kwandiri. Saka unyore bhuku ravaRoma ari kutsanangura dambudziko raainaro rekuti munyama make mune zvivi, mune mudzi wechivi unokonzera kuti chekutanga aite zvaasingazivi, chechipiri aite zvaasingadi, chechitatu ashayiwe simba rekuita zvakanaka zvaanoda kuti aite, asi anopedzisira asagoni kuzviita. Tiri kurarama mazuva ekuti munhu anoziva chokwadi chese, anotozviziva kuti kuitwa small house Mwari haazvidi. Fees yevana anoiwana nokuti ye small house. Paanogara anobhadhara rent nokuti ye small house. Transport yevana vanendisa kuchikoro, source yacho revenue ndeyekuti iye anofanira kutanga atoita upombwe kuti agone kuwana chekudya. Saka mungamutsanangurira zvese zvokuti upombwe hwakaipa, anozviziva, asi chaasina isimba rekuti no to sin. Umwe kuti anzi adye mangwanani anhasi inyaya yekutoti nezuro akaenda kunoba,
revenue yacho kwaanowana source of income zvivi. Saka tiri kuti Mwari tine hama yedu iri kurarama upenyu hwaasiri kuda. Umwe akatoniteerera izvezvi ana yake yatorova izvezvi kuti but ndiri kurehwa apa kuti 5 years dzese dzadarika idzi kwaari kuwana mari kutori neumwe mudzimai saiye anogara aine misodzi achiti Mwari murume wangu akatorwa namarwei, iwe ndiwe marwei acho, but newewo ropa raJesu rakayerera kuti ugone kuwana simba rekukurira. Saka ndo nyaya yatoda kunamatira nhasi kuti decision wakaita kare chausinayi simba unotozviziva kuti izvi zvandiri kuita izvi hazvisi right, zvakaipa pamberi paMwari. Umwe anotogeza mangwanani kuti anowana kurarama nekuita zvivi. Unotozviziva kuti izvi zvandiri kuita izvi imari yebribery, kuti ndiri HR asi mapinzira ndoita vanhu kwandoshanda ofisi yangu ndoinopa vanhu mabasa matenda, but handingopi munhu asina kubhadhara pamusoro. Wararama mazviri 5 years 10 years zvokuti situation iri pana varoma izvi yakuraramika mauri kuti zvakanaka zvaunoda kuita haugoni kuzviita. Saka point yedu yanhasi ndeyekuti iwe uwane simba rekurega nekukurira zvivi. Pamwe pacho zvotoda kuti manhero anhasi urare nenzara kuti mhangwa dzezvivi dzigone kuvharika mauri. Saka tiri kuti Mwari tibatsirei mukati mezuva ranhasi. Prayer point yedu tiri kunamatira unhu hwedu hwemararamiro ayo atinoziva atinoita asingadi kamwe naMwari. Une hama dzakawanda zhinji mumabhururu akatokuudza kuti nengi zvaMwari mararamiro auri kuita aya Mwari hauzidi, but ukavapetera uchiti ndodini paripo panoraramira vana vangu, ndo panobva maschool fees, ndo panobva mari yerent, ndo pano pekuti ndigare. But nhasi tiri kuti Mwari itai dipi rekupa mwana wenyu simba rekuti no to sin, zvakare nekuzarura mukana wemari yakachena. Tiri tosera vana vaMwari. Yes, umwe wacho haana benefit yaanowana pazviri, but anongorarama ari muzvivi. Umwe wacho chikafu anacho zvese akatosiyana neuyu. Kune mhando mbiri dzevanhu. Umwe ari kuti ndipandoraramira, but umwe ari kuti haiwa apa sipo ndini ndinotofinanza, haisiyo source of income, but ari kuda simba rekurarama akachena pamberi paMwari, zvokuti pfungwa dzake guilt conscience mumwe mhosva yake yes chivi kuna Mwari, ende zvakare kumapurisa kukangonzi kune operation hana yake inotorova. Ari kutongorarama. Regai kuudze mwana wamai vangu, chaita kuti urarame usiri mujeri kusvika panguva inoyi inyasha dzaMwari. Vakamirira zuva rakaita sanhasi. Saka inzwai mwana waMwari, simba riripo. Koita vamwe vakurarama ari malesbian, magay, mai vakavazvizivi, baba vakavazvizivi. Dzimwe pada iwe utori murume mugay kana kuti uri mudzimai mulesbian, partner yako haizvizivi. Hazvirevi kuti kana muchitsvagirwa marights nenyika ino zvinofadza Mwari, chivi munhu waMwari, but uri kuti ndinoda simba rekukurira mhando yechivi chakadai. Umwe basa rake nderekutengesa mishonga inobvisa vanhu pana Mwari. Anonyatsoziva kuti zvandiri kuita izvi hazvisi right, but ndombandorarama napo. Umwe wacho anotengesa zvinhu zvinopinza vanhu muzvivi kana kuti maaddiction. Tikutaura vanhu vanotengesa madrugs. Iwe hautori madrugs, unozviziva, hautori madrugs, but wauri kutoresa madrugs uri kupushidzira mwana waMwari kupinda muzvivi. Ehe, zvine mari yakawanda, but hazvina ruponeso. Tiri kuti mukati mezuva ranhasi Mwari tipeiwo simba rekuti tigone kukurira zvivi
nemasources azvo nehonzero dzazvo. Saka tokunamatirei mukati mezuva ranhasi? Number 1, tova kunamatira hama yedu ari kurarama day to day living nemari inobva mukutadzira Mwari. His or her living comes as a result of sin. Kuti ararame anofanira kutanga atadza obva abhadharwa. Toda kutsvaga vanhu vakafanana naMozisi anoti hazvibatsiri kufarira kurarama muzvivi kwenguva duku. Zviri nani nditambure nevana vaMwari. Ndo statement yaMozisi paanobva mupalace. Akaona kuti yes, ndiri mupalace, ndigere tachata, ndigere zvakanaka, but at the expense yavana vaMwari. Number 2, umwe ismall house. Anotaura izvezvi. Patichapedza tikatitaurei tibatsirane Mwari atipe kudzikinura, atisunungure kubva mumusungo wezvivi. Utori muranda izvezvi nemhaka yekuti fees yevana unewana because uri small house. Chikafu chako nechevana unochiwana because uri small house. Rent unewana because uri small house. Ende murume wacho munhu akabva iwe wakabva handina basa nazvo kuti une vana vako ndowachengeta. Haizi testimony chivi. Unofanira kutendeuka mukati mezuva ranhasi. Mwari vakupe simba rekuti no to this. Vamwe vacho vari mukati meadultery, vamwe mastreet, vanoita zvemastreet, but tikuti Mwari ngaakupe simba rekukurira chivi. Zvekutaura panapa navaroma chapter 7 mukazoverenga painoperera inobva yati Mwari ngaatendwe. Pavhesi ya24, ndiani ndiri munhu ari pakutambudzika, ndianiko uchandisunungura pamuviri worufuro? Mwari ngaavongwe naJesu Kristu Ishe wedu. Naizvo zvino murangariro ndinobatira Mwari. Saka Bhaibheri riri kuti tina Jesu ane ropa rakayerera, anogona kukusunungura, anogona kukupa deliverance, kukubvisa muuranda hwomukurarama muchivi chauri. Umwe anotori nepost kuchechi but anorarama ari muzvivi. Double. Mwari ngaatibatsire tigone kuva nerepentance inouya nechomukati momuviri, nechomukati mukati memwoyo, haanedi zvichitipupurira zvakanaka pamberi paMwari. Then vamwe vari mulesbianism, vamwe magays, they are in good and regular standing. Vamwe muchivaona so, but their private life it's only known by God. Mukati mezuva ranhasi tinoda kunamatira simba rekukurira zvivi zvemhando iyi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, Mutsvene waIsraeri, Mwari akatendeka. The Lord God, who is merciful and gracious, long suffering and abundant in goodness and truth, keeping mercy for thousands. Panguva ino Mwari Mutsvene waIsraeri, dakuisa vana venyu mukati maoko enyu, vanorarama muzvivi on a daily basis, but ivo chiberekerwa vana simba rekupukunyuka pamusungo wemhando yakadaro muruoko rwaSatani. Vanozviziva, vhangeri vakarinzwa, asi havana simba rekuregera mararamiro anopesana nemi. Tambanudzai ruoko rwenyu rwenyasha Mwari, muvadzikinure kubva mukati meupenyu hwavari kurarama hwakaita sevowo, upenyu hunosemesa denga, upenyu hunosemesa nyika ino, upenyu hunosvibisa nokutukisa nyika ino. Vamwe vacho Mwari zvakonzera kuti vange vari muzvivi zvavari inyaya yeurombo, ndopavanoraramira ipapo. Mwari vharai that source iri evil, muvape simba rekupukunyuka pakadaro, mugovapa a clean money that comes from your blessings, nokuti muri baba vedu. Vamwe vacho Mwari vari muzvivi kuti vawane kurarama, asi Mwari vapukunyutsei zviri kuvadhonzera kuzvakaipa, Mwari vadhonzere kumuchinjikwa, nokuti muri baba vedu. Vamwe vacho Mwari magays, vamwe vacho malesbians, havachina simba mukamavari rekurega, asi Mwari mune simba rekutambanudza ruoko renyu runera. Mudemonstrate Mwari, that's the greatest miracle, to deliver your people from sin. They believe, they are crying for help. Zviratidzei Mwari mukati mezuva ranhasi, muvaitire zvakanaka.
vamwe vacho Mwari vanorarama muzvivi nokusaziva, havatozvizivi kuti the way of life they are living it's evil, it's sinful. Varatidzei, musundudze meso avo Mwari, hana dzavo dzirove, vagone kupukunyuka mumusungo worufu, muunapwa hwokurarama mukusateerera Mwari, vachiteerera wakaipa. Ishe wokudenga, zviratidzei mukati mezuva ranhasi, nokuti muri Baba vedu, nezita raJesu Kristu muponesi wetonamata, amen. Toda kutenda panguva ino zvakanaka kuti titumire maprayer request setsika yedu, nemhaka yekuti tinofanira kutakurirana mitoro pamunamato, tinofanira kubatsirana kurwa hondo idzi. Zvombo ZveHondo kumukristu munamato unopedza zvose nekugadzirisa zvose. Saka paprogramu ino makasununguka kuti pese pamunoionera, send your prayer request. We share on this platform, we pray for one another. Saka namba dzatinotumira maprayer request i263 775 460 175, 263 775 460 175. Just write pamunotumira pa WhatsApp kote prayer request ye program ya 9 mangwanani. Toda kutenda. Saka mukati mezuva ranhasi ngatirambei tichinamatira hama dzedu dziri kustruggle. Munoyatsoona kuti hama iyi mararamiro ari kuita, yes ari kuwana ake eliving zuva rimwe nerimwe rakasikwa naMwari, asi paari kuwana raramo yake pane kutadzira Mwari kuri mukati bako. Unonyatsozviona umwe wacho unoona kutomutsanangurira otodhifenda, aiwa munhu waMwari ngoti wasunzikisisa, tarisa apa, tarisa apa, tarisa apa. Izvozvo zvinopesana netsika dzaMwari. Umwe wacho anotozviziva kuti ndo mararamiro andokuza kuti nyika yakaoma ndodini. So tikuti seboka remunamato Mwari ngaatibatsire azarurire vana vake mukana wekuti vagone kurarama zvakachena pamberi paMwari. Iyi nyaya iyi inogona yakusaparidzwa, asi iri very critical, yekuti munhu zvese zvaari anozorarama anozviwana as a result of sin. But Mwari ngaatendwe, nokuti baba vedu vakatendeka, vanogona kutidzikinura mumasituations akadai, ovapa a clean source of revenue, clean source zvokuti anorarama asina guilt conscience, nemhaka yekuti zvivi zvinosvibisa ndangariro dzemutendi. Saka ngatinamatire even isu vacho vane source inonzi iri right, ngatirambe tichinamata kuti Mwari arambe akazarura apo patinorarama napo, kuti tigone kuramba tichirarama from that clean source. And also remember to pray for those vari masituations ana addiction. Mwari avasunungure, Mwari avaitire zvakanaka, nokuti ndi baba vedu. Saka tipinde zvakare panguva yemunamato yekuti Mwari tibatsireiwo, timutsireiwo my helpers anogona kubatsira such people. Umwe anogona kutotaura kuti pastor, izvezvi handichadi apa, handichadi kuraramba ndichiraramira muzvakaipa, but haana pekutangira, haana chokuti agone kuva nestartup. So we also need to pray for that opportunity kuti Mwari, may you send my well wishers who are willing to extend their hand, kuti munhu angachararama rendi achibhadhara nezvivi wambopiwa pekugara, Mwari vachimugadzirira another alternative yekuti ararame a clean life isina kuviolata maprinciples aMwari. Zvinogoneka. Where there is a will, there is a way. Saka we want to pray for those opportunities kuti Mwari razarura mukana tisori nawo decide izvezvi vanoti mararamiro andanichitaya Mwari hamadi. Want to pray for them kuti Mwari avazarurire mukana wekurarama nenzira yakachena. We also want to pray for those who finance evil, kuti Mwari taurai navo vagone kufinanza zvinhu zvakachena, vagone kufinanza vhangeri. So Mwari vakapindira zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ngatipindire pamunamato tichiisa vanhu vakadai muruoko rwaMwari. Ngatinamate.
Baba uda kumusoro kudenga. Da kutenda Mwari nengwene munamato mangwanani. Kumbera kwedu mutweni wa Israeli. Tine amadza atichirarama vakanzwa shoko renyu to turn away from living from a source of evil. Kuti Mwari zvese zvavanga vachiwana mari pazviri zvinopesana nemi. Rava not business Mwari. Is advancing the kingdom of the evil one. Asi mutweni wa Israeli. May you speak with them. May you provide a source of living. Taurai nevana venyu Mwari vane space pekugara. Vagone kutora those people to provide them with free accommodation up until their life is stable. Dear Lord, we also want to pray for those who are in darkness, who sponsor evil. Mutweni wa Israeli. Kumbira kwangu Mwari. May you speak with them faith. Vasangane nemi. Sakusangana kwamakata na Paul na Saul. Akatera mchinjikwa. Vagone kufinanza zvinhu zviri clean. In this world Mwari. Tinema projects are viable, are clean, are not glorify mbiri yenyu asina financing. May you speak with those who have got misdirected finance yekufinanza zvakaipa. Vagone kuva nehana dzinorova kuti vasupport nzira dzakanaka, nzira tsvene. Tungamirire Mwari. Makauti mukati mesora nhasi tiri kuchemera macharacters edu kuti mutitungamire, mutiitire nyasha. Nezita ra Jesu Kristu muponesi tonamata. Amen. Toda kutenda Mwari kudenga akukomborere, akuitire zvakanaka. Tonamba tichikurudzirana sevana vaMwari kuti ngatirambei tiri pamunamato. Kana ukasangana nehondo yawasangana nayo, let's share, let's support one another. Nemaka yekuti ndiyo yoga nzira yatinogona kushandisa semakristu kuti tigone kusvika pakukurira. Nemaka yekuti munamato ndiyo yoga nzira yatakapiwa naMwari yekuti tirwe nemuvengi uye nekuwana kukurira. Regai tinamati kuvharira program yedu. Baba uda kumusoro kudenga. Da kutendai Mwari mazviita enyu nenguva yemunamato yamatiwanisa. Ishe kudenga tipewo simba. May you pour your Holy Spirit upon each and every one of us. Tigone kuwedzerwa simba rekutaura nemi, simba rekukurira, simba rekuramba zvivi, simba rekuva nesacrifice yekuti zviri nani Mwari tichaiwa ice cream asi tichiteerera kufamba munzira dzenyu. Tibvisei Mwari kufarira mari yezvivi asi tipewo kutendeuka kwakaperera. Tisimbisei paprogramu dzemunamato. Nezita ra Jesu Kristu muponesi tonamata. Amen. Mwari kudenga akukomborere, akuitire zvakanaka. Tisangane muchikamu chinotevera. Thank you so much. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapaniwo moyo wangu kundiponesa. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure,
madaidza vamwe musandipfure muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure apo madaidza vamwe musandipfure